Nhau yenyu yekuita chivanhu mugomo rinoyera pasina kuzivisa changamire. Uyai mupindure nhau yenyu yekuita chivanhu mugomo rinoyera pasina kuzivisa changamire. Kana kuti ndiko kujekesera ishoma vazotsanangura. Mira kujekesa rega vafambe. Handiti okay kana zvakajeka rega vapindure. Vese vari two here? Ipata vese vari two. One here. Vari two mumwe nomwe vane mhosva imwe chete asi mumwe nomwe takavaita se Alright, zvakanaka. Eh, asi ngo vatonga zvakanaka. Baba, mazwa mazuva ano vekwa secretary. Munoti kudii? Eh, pamusoro eh, wakanga uri musi wechipiri svondo yapera iyi saka kwakauyawo zuva riradai tikati kudendemaro saka pakasvikwa vamwe varume vakanga vachiti vanosvikirwa tingada kudoka zuva tikati ha tasvikawo panapa zvino tiri kuda kukumbirawo kuna sabhuku saka paka pasina sabhuku ndikazotendera ini ndikati da kuitwa zvavanenge vachida kutaura ndikati handini ndiri pano ndakangomiririrawo saka vakatiwo no kuuya kwataita panapa eh, taona kuti panodendemaro rino rakanaka ende ratenderwa natateguru saka tasvika pano asi tine chikumbiro chatiri kuti isusu toda kuzombonamatira mugomo ndoma tinoda kuzopinda tizonamata saka ini ndikavapindura ndikavati no gomo iri harisi kungopindwa pindwa bodo rinotofanira kunge richitokumbirwa kuna mambo chokwadi vanhu vaya havana kunge vatadza vakabvisa fodya yavo nembanje nemari yavo inoita $10 vachinzi motisvitsirawo kwamama kuti tida kupinda mugomo right zvadaro izvo manje tikati kuenda padende maro tichangova padende maro saka chokwadi ichosvika eh, vasvika kudaro saka isu hatina kuzokwanisa kuuya kuno kwamambo nokukasira nomhosva yekudende maro kwatikaya tiri kuya kuya saka mazuva yakaita sei yakanga akambotichovhera Saka wa musi wechitatu funga nguva ino kumasikati tanzwa ngoma dzakurira mugomo apo taida kuti tiuye kunoku kwamambo kunoku musi wacho wechitatu iwo saka ndobva ndaudza ngoma yangu iyo uri kunzwa here ngoma dziri kurira mugomo kanzi uri kurira ngoma ndikati ee kati iwe tichimira kuenda uku ngatichitanga tanoona uku kuti zviri sei Nekuti hatingazoenda uko tichisiya mashoko ari kuno kumashure. Tobva taenda uko. Kusvika paye ndokuona shuwa vakagara vanhu vaya. Vangogara zvavo ngoma dziye vanga vainyarara. Kuwa ndipo ndikazofona inini kuna Mutoro ndikati vanhu vaya vari muno mugomo. Saka apa ndopandiri ndotori navo izvozvo. Saka kutaura navo vakazotaura navo ava. Chokwadi. Saka tikazogumisa izwi rokuti kana vachinge vazoburuka ndadini hatichakwanisa kuuya ikoko ndakutovamirira kuita zvavanoita zvese tichizviona. Chokwadi shuwa hatina kuzodzoka kumba takabva tazogara ikoko tikazoedzerwa navo kusvika kunze kwaedza vakaita chivanhu chavo chavakanga vachiitawo zvekuombera zvavo vakabuda. Sa ini ndini ndakazovawo kupedzisira nouyu Vanhu vazhinji vese vadii vabuda vese kana ivo vakanga vauya saka ndomazwi azvinoziva chakadii. Right. Tichaenda kuna baba. Ndizvo zvakaitika handiti? Ah, hapana chinorambika. Naiba. Vaipinda zvokwadi. Eh, pano Aya pamangoti ichokwadi kudai mamatopedza baba. Zvakaitika ichokwadi mamatopedza nai. Makorokota. Eh, muri ipapo ana baba chivanhu chavaidudza vaiti vakuita chivanhu chei hamuna kudidudzira vamwe vangoti chivanhu Ivo vakanga vachiti tiri kuda kudzimbura mhepo dzakaipa dziri kuda kuuya mudunhu rino saka isu ndokusaziva kuti ndizvo zvavari kuita here kana zvisiri izvo tikabva tabvumawo. Imi mai vaziva here vanhu vanawo kwenyu here vomunharaunda menyu? Ah, vatinoziva kuya ngoma wavairidza ngoma ndovatinoziva chete. Ko vanhu vacho vakabve nekupi imimi kana munoziva? Vamwe vacho vanoti vanobva kuDarwin, vamwe vacho kwaMandeya. Saka ndakazotozwa kuti vamwe vacho hamuna vanogara muno munomareseni. Kwenyu imi makazvigamuchira sei sevanhu manga musingazive? Anga akapoterwa here nomudzimu? Eh, kuuya kwavo havana kunge vakapoterwa. Vanga vari vanhu vanonyama. Asi vakanga vakapfeka nguo zvavo zvekuratidza kuti vane mari. Saka imimi mabva makazoendawo mugomo. Ndaenda kunoona kuti ndoda kuona kuti chii chavari kuita. Saka makaona. Ah, ndakaona hapana ichi. Hapana. Ndakaona ina hapana. Singazivi mabiya kuti pamwe ane zvaakaonawo pamwe. Pamusoro inini ndini sabhuku musha kwakaitika nyaya iyi. Chiitiko ichi chakaitika vanhu vari padendemaro. Dendemaro riri kumusha kwedu isisu kuno tungamirirwa navadziva Mutasa ndoyange hondo reko kuna Asimwa. Ava vana baba vari apa vanga varitovapo dendemaro richiwa pakati, saka pakasvika uyenzi hwavari kutaura ndoyenzi hwavakagamuchira iri dziri mhepo. Saka kuda maybe kwataiva kunzwisisa sekubvunza kuri kuita makurukota ndepekuti munhu ava vanhu vakagamuchirwa vanhu vaisvikirwa vakagamuchirwa nevanhu vasingasvikirwi, uye tonzwa futi kuti maybe kwavari chinangwa chavakasvika padendemaro, because ndikuzonzi vachizoenda kugomo, vabva kugomo padendemaro inde handisiko, vakazosumuka mushure menguva vatonamata padendemaro pacho. Saka zvinesa kuti munamato kwakuridzwa ngoma, pozonamatwa futi vanhu vachienda kugomo. Gomo kwacho ikoko ndiko kwavigwa madziteteguru edu, ndo kune nzvimbo inonzi Bakurungoma, vanhu vanoziva gomo reChirunji, kunochengetwa ngoma, kwaichengetwa ngoma dzinonzi Nyababa. Pane mupurisa akazoenda kunoongorora mushure menge ndatsvagurudza, because ndakazofonerwa nemunhu ndiri kunoko kunzi kumusha kune vanhu vakuridza ngoma mugomo. Ndobva ndazotira kubata hama idzi, hapana wandikabata, ndikatozovabata vakuda kudzika mugomo. Asi tikazoita rombo rakanaka kuti kwakaenda mupurisa akasvika mubako imomo maiswa hari mbiri, imwe inopenya penya, imwe yanga ine mvura. Mumvura imomo nyuchi dzanga dzakutoonwa dzichiungana pamvura ipapo. Akazoona futi jira rakasiyiwa mugomo, munhu watakazotuma kunocheka ikoko atumwa nemupurisa kuti enda unochedza vanhu ava vatsanangure kuna mambo kuti zvakafamba sei, because chinogamuchira mhepo sekuzva kwatinoita chivanhu imhepo imwe inenge yakapotera kuvhunza kuti chinangwa chenyu ndechipi. Saka maybe ndozvataida kunzwa kwavari kuti akavheta vanhu ava ndiani, mambo ndovai panonguva vaivheta vanhu ava. Ndezvakorokota tezvekunga majekero. Uye futi ipapo inini handiri munonzwa kutaura kuri kuita gurukota ramambo, vari kuti mune zvimwe zvinhu zvakaiswa ikoko but nekuvigiridza, so kuratidza kubatana naivo vanhuvo. Kana pakazosara pachiiswa zvimwe zvinhu zvitabva ngadano kuti handina kuzviona, da kutenda zvikwadi. Kana pakazosara vachizoisa zvinhu izvozvo, sahadina kuzviona. Chaifanira kutanga chii? Ndanzwa kuti makapihwa mari kuenda muzosuma mambo, ndizvo? Chaifanira kutanga chii mari kuti isvike kuna mambo yekuzoti muzotanga kuridza ngoma dzairidzwa ngoma? Chaifanira kutanga chii kuti zvata Maifanira kutanga imari nofota. Kusuma mambo. Saka Saka pamusoro ipapapa takazoita ndezvekuti isusuwo nokudenda vanhu vanga tiri kuirwi ndokwakatipa kuti tizodhonza mazuva. Aiwa, maifanira kumisa vana vasati vaita kuti mirai asati atanga kusuma mambo kuti unopiwa goaidi here, ndozvamaifanira kuita. Nekuti ivo vakazongoitawo zvikwavo zvavanodawo zvisati zvasvikawo munzeve dzamambo. Ko ipo padendemaro panoitwawo zvechipostori here, kunzwa kuti vanga vakakunamatanamata vanhu vaifamba sei? Imi muripo, ndimi munoziva chivanhu. Chinoitika manje, kana nyaya pachikarika nyaya paya paya panoberekwa berekwa zvimwe zvinhu zvekuti nyaya dzidi dzikure. Saka mberi kutaura chokwadi shuwa ine handina kuzviona. Kubunga rino. Asi mukapako ora ipapa mukapagona here pamukaita imini? Hapana kugona. Right, izvo somuenzaniso uri kutsanangurwa, muri kuti tikavapo kubvira kudendemaro navo vanhu ava kugomo, tikavapo vanhu vakakuonai mese kudendemaro vachizokuonai mese kugomo, vanoti mamuri pakasiyana kana kuti maita chinhu chimwe chete? Isu kwakuri kungotarisawo kuona zvavari kuita. Muinavo Ehe. Ivo vasirivo kuno, vanga variwo kuno ndovapi? Wakati uyai anozochema zvimwe titozokubatsirai handitika tikawandawo. Kuwanda mamakawanda mukuwanza chii chiri kuita kuti muuzoshedzwa imi muya ava vakati ndini sapo mazinzwisisa ehe iyoyo rengi yacho yamakati ndini sabhuku ndo yakonzeresa kuti muve papi manje kuti sabhuku chiuyai mutitsanangurire zvakaitika kudendemaro nokugomo ava rengi yavo kuvasvitsa pano ndiwo muridzi wodendemaro rinova ndivo vakagashira vaenzi papi muenzi akasvika kahodhi akakutokupai huku nofoja ka handiti kusvika ka mamugashira abva atanga kuita chi basa zvino murendo wenyu uye wamagashira uye mazonzwa here zvaasiya kugomo kwano makate to yanomvura nojira jena zvasiyiwa kubako rongoma munoti kudii nazvo Ipapo hapangarasike nokuti taivako asi kuona ini nemaziso zvakanaka zvakanaka here kuti gate nomachira zviwanike kubako rongoma zvaiswa nomuenzi asingaziikani munzvimbo macho Mbande nomari changamire vanozvitambira here izvi vanozvitambira vachiti ndozvechii kana ndichiri kuyeuka pano pavakasheedzwa kunzi huyai kuno nasabhuku ndanga ndiriko ini ndakatomirira kuti musha uya taitoda kunyanya vanhu vamamunavo vacho munavo imimi shoko makarinzwa here kuti vanhu vauye kwamambo maiva navo ka eh, makauya here navo titaurei kuti zvakafamba sei kuti muzorega kuuya pabodzi navavo havana kuuya vakatiwo kana zvichinge zvaita kana kuti vazoti vadana ikoko vanozotidanidzira tinouya kudana ndiko kwamukanga maitwa kunzi uyai muri kugomo mukafonewa kunzi uyai kuno kwamambo eh. pakaregewe kuuyiwa vanokwanisa kuda kuti vauye kuno kunonguva vakaramba vakaramba vakati kana vachiti vari kuzotidawo vanozotiudza kuti touya ikoko isati vazive manje Mazona. Kuramba kwedu kwazokwanisa kuti muzoona maakusungiwa maamusina kusungiwa mamashedzwa onzi uyai navo izvozvo mubvunzo yatakawanda yatiri kuda kubvunza tingadai tichitobvunza ivo vari papi imimiwo maamunavo ndobva matendesana nazvo saivo varamba kuenda mukati ah isongogarawo zvobva zvachiuya kosunga imimi vari papi varipo regai apo hatina kuuya kugara regai tinogona kunonoka tine dzimwe nyaya dzinoda kuti dzipinde dzakati wandei Ndanzwa pachitaurwa nhau yekuti vanhu ava vauya vaitaura kuti pane mhepo kana kuti yasumuka munzvimbo muno inoda kuti idzimurwe kana kuti inyaradzwe. Ndozvandanzwa baba vachitaura. Baba vamboti ndiani ndisabhuku? Ah. Vakadaira Vakamira kuti sasabhuku. ndini sabhuku. Kumiririra Kumiririra sasabhuku. Sabhuku ndowavo. Sabhuku. Avari kumirira sasabhuku. Ini handoziziva. Ah, vainge vachimira sani. Vakangomira ipapa nzvimbo yekuti ndini sabhuku. Havabvunza sabhuku asi kuti chiitwe chii. Kuti chiitike vachiti ndini sabhuku. Ndini sabhuku. Ivo vasiri sabhuku. Vasiri sabhuku. But pamakanzwa imimi kuti vanhu ava kuti pane mhepo iri muno madoti toida kuti idzimurwe. Havigona kudzimurwa ka ine varidzi vayo. Ndosaka madzimambo tiripo. Saka munosvibisirwa dunhu nevamwe vanhu vanogona kuuya. Kana kuti vanogona kutitorera simba. Kana kuti munogona kutopedzwa simba kana kutorerwa simba. Because ava baba vanoita zvechivanhu. Kana vanoita zvechivanhu vanobata vanoita zvese zvavanoita. Vanobika hwahwa hwedendemaro. Anti vanoita vanoita here ana baba? Saka mune rimwe simba rinogona kutotorerwa kana rakatotorwa mudendemaro menyu macho musingazivi. Imi ndobva matendera kuti aenda moita zvenyu ndakamira sasabhuku. But varidzi venzvimbo havasi kuzviziva. Imi ndobva matendera chimbomira kati akutaura. Saka tiri kuti imimi kana kudendemaro kana kugomo kwamakanokwira imimi makadai musina kuenda kugomo. Makati zvamune chekufambisa ngoro yemoto taiona munayo. Ngatikuperekedzai munopiwa mvumo wani kwamambo. Chambwa chenyu chefodya tachiona chamuinacho. Muchanosuma tiri tese hatikusiyei. Handisi ndinokupai mvumo asi mvumo muchanopiwa kwatupi kwatiri kuenda ikoko. Asi makanotora basa risiri renyu. Baba vaizvezvi izvi ndanzwa vachitaura kuti vanhu ivo vanenge vaiti kana kune vese vane zvichemo teerai kugomo kupi ikoko vaida kurapiwa. Ndozvataura baba kuti vese anzi kwakazara tisi tega mitsindiro yese yanga yakazara kupi ikoko. Asi baba vacho zvavanga vachitaura kuti kwanga kwakunzi huyai tikubatsirei vanoda kubatsirwa nematambudziko huyai. Ngoti havana kuita zvidzisa dzavo dzishomawo. Zvatinoitira zvinhu izvi ka, mirai ka takutaura sa gore rakapera zvakaitika zvinhu izvozvo nevanhu vamunoti vanoshandira kana kuti dzin'anga kuna date uku kwakatofa mwambuya vamwiswa fodya yebute yanzi inenge yakabhoiriswa here mbande ndobva yainzi imwai vakabva vafira ipapo pamba pavacho pavakape n'anga iyoyo gore rakapera vakatovigwa ambuya ivavo saka munotorwa nevanhu vaive nedzin'anga muzande yekugomo mobatiswa zvinhu kana kunumwiswa zvinhu izvozvo zvinogona kukuurayai saka tikuti isu tiripo pakukuchengetedzai tichengetedza tsika nemagariro edu echivanhu madendera mari ese amunotungamira nababa imimi ndaadodito amambo adodito chenyu kutungamira chete asi zvese zvine tsika nemagariro zvechivanhu zvemadendemaro zvinoitwa nana baba ava ndo varidzi vanoita imi ndozvokuti pakati kana pane dendero mari riripo itai apa itai apa itai asi chivanhu chese chinoitwa chibva kuna mama saka zvamakaita izvo ndozvamakakanganisa zvinonzwika eh. Vanhu ivo tanzwa kuti vari kugomo takazenge tapiwa mafoni namba wavo akafonerwa vakati hatiri kuuya izvo tine motikari tiri kusvika asi vakabva vatiza vanzwa kuti vari kudiwa kuno taida ngoti tingogona kunzwa kuti chasaka kuti vanokwira mugomo kana kuti mhepo yavaida kudzimura ndeyei but vakaziva kuti tichada kutadza kunopindura mubvunzo ndobva vatiza havana kuzouya kupi havana kuzouya kuno zvichireva kuti vaita zvinhu zviri zvisiri pamutemo dare kuti zvamakaita izvozvo hazvitenderwi Zvinoitika manje ndezvekuti mbavha dziriko munyika muno saka ino imwe mbavha inokugona kusvikira so ichikukuvaraidza varaidza nezvinhu zvemakamaka kusvika yakubira ndozvatakaitwa Ndachikuzivisana nana ava ndovanoita zvechivanhu zvekuti kana vakanzi munhu azvisungirira ndovanonotema muti wacho kana kanzi munhu anwa mushonga ndovanoita chivanhu chacho chese ivava kuti ndimi mune basa rakanganiswa iri muri kuti kudii ndimana baba kana kanzi paita chiropa kana kuti pane tsaona dzaitika dzekuti mota dziri kungonzi dziri kuuraya vanhu ndovaita chivanhu chekunochenura kuti mweya yevafi inenge ichinzi pai pai pane black spot pari kuramba pachingotendereka vanhu vachingonzi vari kungotsikwa apa vanhu vari kungotsikwa apa saka papa black spot ndovanonochenura nzvimbo iyo kuti pasara pachingotsikwa vanhu zvinoitwa nevanhu sandiona ndibvunza kuti vanhu ava mhosva yavo chii chamungade sana baba vechivanhu saka vanenge vaiti kuti vasazopamhidze futi ana baba ava ngavambotsvaga mbudzi mbudzi yekuti mangwana vasazozviita futi kuti vakaona vanhu chero vanenge vauya havazozviita kuti chii tasvibisirwa dunhu hanzi changwa chamakapiwa nemari iyoyo ndei hachide because inogona kunge iri mari ine ushereketwa govanai muri tu mari iyoyo mazvinzwa imi mari yogovana hatiide chambwa chacho hatichide mari hatiide musauye naye mari iyoyo asi mitsvagai mbudzi mbudzi mobva maregererwa panyaya yenyu ehe munoda mazuva mangani amunoda imimi kuti aiwa tinenge tatsvaga tinouya naye changamira takaita nekutadza nekusaziva vape mwedzi mwedzi wavataura vazotsvaga mbudzi mbudzi inoziva tovaregerera panyaya yavakaita handiti tape